but isusu takuchinja balloon tada kuenda pachigayo pachigayo saka muchachitora sei chigayo icho windi miu apa kaso zvamai manje pane dhiri rarumboite rumbokuisira rumbotutise mari muhomwe zvamai manje saka izvo zvamai manje vanakana dhiri raruita rikuisa mari kose usina andina bhozi anendo basa anendo basa bhozi ndatoa Chihota anendo basa yaipinge kubasa kwekuenda ndaitoenda kubasa ikoko saka iwe wapiwa 30 dhombi unoipasa wapiwa 30 dhombi unoipasa ndikanopiwa $30 inenge kutasimai unoita sei 30 dhombi handi iwe wata hauna kana chauruta chiri kukupa mari ubva wanzi Parkerson wangopiwa unzi opa Parkerson $30 wangopiwa ubva wanzi ita yaruita zvine very good condition ndikapiwa $30 yekunzi ndiite business and akomana is so sad kuti type of business inoenda kuita yacho inoenda kufamba chinhonga zvigubhu kweso saka yo ndikumbirobvisa mvura ndotanga kutengesa and ndendipromota corona zisingaiti saka ukapiwa $30 kana wanziita business ndopaunoita business asi wangopiwa unzi $30 nyazora una business yekuita uite business ndikapiwa $30 isina kunzi ita business I will service my life because my life is overdue. Iri kumashure chaizvo zvafana kuti uda kupa mwana wewe sadza iye ari suppose kudya porridge ndinichamotanga kutombodya porridge handisi kuti ndikumoka kana kuti it's really overdue. I don't ndikanzi ndawana $30 kuda kutanga kufunga chakati ndinoti masprings anitoputika kuti pum because ndingatofunga kuti amana